TV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachkach MTV, tinodzifambira. Dojipondora tete. Kamsoroi. Warukupara oi. Warukupara oi. Tuadambura na mangoma. Zanzi ayi watsimboti. Yamatanga panapa hii. Anzi pane watitine zvipo zvinobva apa kusvika apa. Anzi wakuda kuzviita. Anzi aiwa mapedza muground awo akapa. Anzi inini ndinoda kuchallenge. Anzi pane vamwe amai vapedzisira wakawo. Anzi navo ainenge ERF. Anzi ndakumbowaratidza izvozvo, anzi zvandibata. Saka monditsvagira amai vavo. Pane varikuda kuti vada kuzviratidzawo. Ngadzoke. Moro baba Zanziwo anzi Nyakomba, anzi baita Nyakomba versus Nyatanga Nyamahumba. Nyatanga boys. Saka anzi babara mosha, anzi dautenza kwasa, anzi nemati mayeku Nyamahumba, anzi zindao baba yokunyakomba anota anozonza ngoro kana imi mapedzawo mukarova 3 rounds dzenyu ai totorowo hani baba venyakomba arozviri pano tsoka hoyo sangana tsoka hoyo tsoka hoyo Madamana nisota mai.
Wana maisha. Aiwa samarika. Kakuro ngeko. Komira utorobi ndeke. Iwe uko. Walume ukuro. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,